Enda epazuva. Chichikusipa. Enda epazuva. Ora mfana made maino kusuya napeza umona kare mfana. Kare. Kudambi. But zvinonakisa. Aiwa no, aona ndipa fori kana ari kani mise ndiyaso mureza mfana. Chitaura kuti munonzani. Kahonde Wilfred. Anditi. Mogara. Nogara 105 Daniel Street. 105 Daniel Street. Anditi ka. Mbare ka. Eka. Itaka mnyi moresa ka vanhu vari kunze kwenyika. Aiwa ana Ronald ana Angela. Vari kupi? Ronald chichi ari kupi? Ronald ari kuEngland ka. London. Ari London. London jaje kana kumusha kwe England. I'm outskirts. Anditi ka. Anzi. Kwai gara ningu anza ko. Kwa kurira Freddie Mercury ndo kwa uka. Oh. What part of London is that? London is city ka. What part of England? England is that? Ndiziye. Moto bvunza ka. No, he's just moved there recently. I'm ngachigara ma outskirts. Just my outskirts. A city. Samuru zgona se uno kwarati. By the grace of God, Shaman. Anditi. By the grace of God. By by the grace. Samunoziva vanhu tu chete kuEngland. Angela, but Angela looks Scotland. Ndiyo UK. It's part of UK. More says ne power. It's like a power game. It's a power. Kusimbisa. Kusimbisa Angela. Kusimbisa ofuthi. Angela. Mumtoro da Angela kana usikaziye ninguwe pa next door akazoshaya. Pamwana ngasikazviziye. Azvina basa. Vapeka number iyi. Vabata pa WhatsApp. Vari pa WhatsApp. Vari pa WhatsApp we talk. Anditi. Yeah, we talk. But now that we've made it ndokuisa pa YouTube ka. All right. Tozokuisa pa Mbare national vanhu vachikuonai. Iribo. Iribo ka. Iribo. Nice one. Aiwa iribo. Mambo swika pa Stodart. Sharp.